The government could have sunk as much as $10 million into the Independence Day celebrations on Friday, which turned farcical amid a waterlogged ground and stadium infrastructure that crumbled before use. Sanabina mashoko vanhu aruka panapa vachireza questions apo pamusoro pechitiko chinoka kunzi awa government nemari yainoratidza kuti yakaburitsa yakawandisa kwazvo vachiprepare for ma-independence celebrations, but the structures and infrastructure oya panguva inoyi achiparara vasati vatombotanga kutomboita the proceedings. Sanabina mashuka kudanyirwa panapa subscribe or like on the bell icon. Tipira panapa mu news day kudanyirwa achiti ahead of the national celebrations at Mutora Growth Point, the government claimed that it had released the funds for a massive revamp of infrastructure, including the Nembudzia open grounds. On the eve of celebrations, local government minister Daniel Garwe announced that the government had built a new, fully equipped, modern stadium where the main celebrations would be held. However, on Friday, the poor workmanship at the stadium was exposed following heavy rains that left the pitch waterlogged due to a poor drainage system. The bucket seats that were installed in the stadium were uprooted before the event was over. Parades by security forces were also made by the waterlogged grounds, and videos circulated on social media about the poor state of the pitch. Domashwa nomuda panapa ationa kuti aiwa tichiona muma letters aipublishiwa nana Daniel Garo, even on my headlines, even before the event vaibuda vachiti aiwa takatovaka a newly furnished stadium, vachitaura nemari dzavakanga vabuditsa vachiti aiwa all the preparations done already, but mvura yakazouya ikavaprova kuti vakomana with the ruling party ZANU-PF vanoita ma-fake promises, they lie. Even panenge vachiita addresses avo zvotobuda pachena kuti these guys they will be telling falsehoods. Panapa vachizoona their true reality ichiproviwa nemvura yakanaya, vakasara vakabata maoko. Takaona even vananiki mangwana vazosara zvavoita maposts vachiratidza kuti aiwa masoldiers avo all weather all season they are just geared, vanga ungonyarwa zvavo pana zvavanga vachaita, but chokwadi vanhu vanga kuchiziva kuti they spent aiwa 10 million kuita ma-preparations of that event yamakaona. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi pina comment section medu. Subscribe or like, check on the bell icon.